Ini ndina mukomana wandaidanana naye. Taive good pane zvimwe zvinhu zvese, but nyaya yakazoita kuti tisiyane inge ri nyaya yetime. Basa rangu rainge rine off Sunday chete, zvaiita kuti azotanga kundiitira zvimamudzo. But handina kana day raakambobvira andipa send rake, kana anything, kana kurukisawo zvavo musoro. But yanga isiri problem, because my days acho nawo zvinhu zvainge zvisinawo kumumirira bho. But handina kumusiya nekuda kwaizvozvo. I remember paakatombotengesa phone yake, akasara asina, but sezvo ndirini ndaida kuzopota ndichimufonera seumwe wangu. Ndakamupa imwe yandaishandisa before ndichiti kana wazotenga nyuwo zodzosawo phone yangu back. But patakasiyana anga asati adzosa phone, akabva atama kwandaiziva achigara. Ndikamukumbira kuti tisangane andipe phone yangu. Anonditi handiko ndakabuda ndichakuudza kana ndadzoka, or haapindure mamessages kuWhatsApp. Akatombondibloka kuti ndisaone account yake. Now ndave kuiona Facebook account yake. Now ndikaisa mamessages haana anopindura. Akabva aita unfollow and hatisiri mafriends paFacebook. Pane day randakazomukumbira zvekuti andipe phone iye, akenge akutanga kunge ari kuda kudzoka. But my answers andakamupindura. I'm sure kuti zvakamubhoa, tanga tatowirirana kuti next weekend anouya achindipa phone yangu. But ndakazoona ndablokewa futi ku WhatsApp, kuye nanhasi handisina kwekuti ndinokwanisa kumubata. Facebook haapindure, WhatsApp akandivhara, macalls akabloka, everything. Phone ndiri kuida ndakamupa ndichiti ndiri kumubatsirawo mumwe wangu, sezvo aive pamahwani. But now ndakunge ndiri kubvunza chikwereti kwaari. Zvinhu zviri kundirwadza zvekuti ndinomboedza kuti ndizvikanganwe, but zvinongoramba zvichirwadza nguva dzese. Kungoenda kumapictures angu ndikaona mapictures andakatora ndine phone iyoyo, even nejacket raakasara naro handizive kuti ari kuzvichengeterei. Dai raifita kumurume ndaiti pamwe ave kupfeka, but hariite. Ndodinwo nhai, ndaimuda chero naizvozvo ndinomuda, but ndakazozvitambira kuti ndozviripo zvakatopera, ndikaita move on. I'm fine and strong than before. But ko zvinhu zvangu vedu we, I know kune vachatuka havo, but chandiri kungoda zvinhu zvangu chete. Iye handisina basa naye, ndave nemumwe mukomana. Thanks kune vachabatsira. Please ndibatsire hama dzangu kuti ndoitawo sei pasituation yakadai.